Saka wakabva wati iwewe zvatakuita panapa wakabva watora chingati chakafana nejira ichi chakaita ngo chijira but chiri chidiki chakasoma chakanga chakada kungoita sesize yebhokisi remechisi zvikanzi enda pai unongopinda mushopu mochi uchingoona zvakoita se wobva wabuda saka ndakabva ndangoita saizvozvo chibva ndabuda saka pandakazodzokera muimba muyemema wanga wainge watochinja hembe wapfeka hembe dzimwe zvimaheti zvakafana ungati imhuka dzinenge mbada here uye zviso zvavo zvaityisa maziso akanga atsuka vachiita sei vachiputa bute ndopa wakabva wanditi hunza kuno chinabva ndawadzosera ndobva watanga kuti uchange uchiteedzera zvatinenge tichitaura saka wakabva watora chimwe chawakatora chibva wati tsika apa chibva ndatsika pai saka cheche chawanga wandipa chijira cheche wakachiti hunza kuno maiwa nerimwe bhegi rakafana mabhegi anoitwa kunge akagadzirwa netsanga unge nehuso saka ndoma wakabva wati cheche chakabva chaiswa imomo saka chaiswa imomo kudaro wakavhara wabata wakatanga wavhura so wachibvunza kuti muneyo ndikati hamuna chinhu zvikanzoora zvikati muneyo ndikati hamuna chinhu saka wakavhara kudai so wavhara wakabva wasuduruka padhuze neni saka ndakanzwa saundi ani makamuna zvinoita huku zvekuti ukabata huku kuti bhabhabhabha zvinoita huku saka ndozvandakanzwa saundi iyoyo ichidaro saka ndakabva ndabatwa nekutya ukuru ndakuda kutiza sound yaibuda pai apo muchibhegi chawakakanda chinhu cheredi chandaitaura saka wakabva wabata kumusoro kwacho so wachibva wati muneyo ndikati hamuna chinhu saka pachakati bhabhabhabha chinhu chaita kunge huku indakabatwa nekutya ukuru ndave kuda kuti ndiite sei ndibude padhoo pacho iwo wakabva wavhara dhoo nekuti panhu paitogara vanhu panenge saka vanenge vachiita kuti zvisanzwika inini vanhu vanototyisa zvekuti kana kuti ndiedza kuvatsanangura kwauza kuti aiwa hazvisiri izvo zvanga zvakuitika vanhu vanototyisa zviso zvavo kana ukasvika pavari une zvaunotonzwa kutoti varume vese vanga vari varume vari vaviri alright ndizvo zvingatifurirei mberi saka mubhegi mimi pachinhu chakaita kunge huku checheche kuti chakaita kunge chine mapapiro chakabva wachibva watodai so bhegi reo wakabva wadurira pasi ini ndandavhunduka wachibva wandivharira dhoo kuti ndisabude saka pachakapedza kumburuka zvachakaita wakabva wadurira pasi muchibva mabuda mari yange iri nyowani ini ndo pandakatanga kurowa nehana ndichisuduruka kuedza kuenda kumadziro ndobva watanga kutaura nezwi repamusoro achiti werenga kuti imari ndikaedza kuti awerenga izvenyu mega ndichiedza kuda kuramba kuita se kuwerenga mari wakabva wati werenga nezwi riri pamusoro saka mari pandakabva ndaverenga chibva ndaona yakanga iri mamutori ne$10 nemadola iri $23 $23 wakabva watita se wachibva waiwerenga ndokubva waitoinyora mubhuku wachibva waitora zvavo saka iwo manje ndaedza kuwanisa ndikati ko zvazvipiko zvakuitika wakabva watowedza zvezvekuti vanenge vachikushikizira kuti usakwanisa kunge uchitaura saka ndakangotsika pachinhu cheche chawakanga watitsika chakaita kunge chicardbox ndakatsika ipapo ndopa wakabva watiteedzera zvatiri kutaura ndikati alright zvakanaka ndichibva ndatanga hanzi wakabva wabvunza zita remubereki neramai zvichibva zvanzi iwewe uchateedzera zvatiri kutaura panapa ndopa wakabva watora kanenge katsvimbo noti papo ndakuda kuchema saka pane kakari katsvimbo kakada kudai so kadiki saka katsvimbo aka wakabva wandiisa panapa pachest wachiita se wachidai so ndopa ndakabva ndaita kakunyarara mbichana then ndine pandasirira taura mubhegi mimi mama ndakanzi kandajira redi ndakanzi ufuridzawo mukatatu ndo zvawakaita vanhu vacho ndichibva ndateedzera zvawakataura saka wanditsitsa nehana kudaro wakabva kuti chiteedzera zvatiri kutaura zvikanzi ita kuti midzimu yekwamai nemidzimu yekwababa tave kuda kuita mari ndichibva ndateedzera zvikanzi ita kuti hama dzangu ndibatsirewo kuita mari zvikanzi ita kuti vana sekuru tava kuda kuita mari zvanzi vana sekuru tava kuda kuita mari ita kuti hama dzangu dzindibatsire kuita mari ndichibva ndateedzera saka pawakati hanzi itai kuti asikana mazopedza ndaita mari yakawanda inondikwanira ndichazokutendai nehama dzangu ndopandakada kuti ndirambe kunyarara ipapo ndopatanga takutadza kunzwanana zvikanzi ndopandakati ko munogoti muri kuti ndiri kukumbirirai muchiti ndichazokutendai nehama dzangu nei
wacho waya wakabva kuti hanzi sacrifice wachidza kuti sacrifice ini ndo pandakati aiwa hazvirizvo wakanditidzira ndichibva ndangotaura sezvawakareva ndikati ndichakutendera nehama dzangu ndichitaurira pasi wakabva nditi kwidza voice hausunzwi zvikanzi ndichabva ndati kana ndazoita mari wana sekuru ndichakutendai nehama dzangu. kukuchingamidzai pano paSly Media TV kwandiri kuita ini Pelagia Kwamupurwa kana kuti Sokostina ndichifara kusangana nemi imi mose muri kwakasiyana siyana kumativi mana enyika muri yeZimbabwe ndikuchingamidzai muchirongwa chedu angati dzifambire kutaura chokwadi ndanga ndasuwa kusangana nemi pano asi nekuda kwemabasa nekuti tinobuda kwakasiyana siyana tanga tichishaya mukana asi nhasi ndawana mukana kuti ndisangana nemi muri yeZimbabwe saka ndiri kunzwa kufara kusangana nemi muchirongwa chedu angati dzifambire chirongwa chatinova nenyaya dzakasiyana siyana dzatinenge takaenda kumatare kungava kumachifi ikoko tine takaenda inoda kukuzivisai kuti endai mhanyai kuYouTube vasikana vedu vaviri vanga variko kumachifi ikoko tarumbidzwa nakunda saka kune nyaya dziri kupisa mukangomhanya paYouTube haikona kumisa nyaya dziko dziri kunakidza dziri kupisa dzadziripo paYouTube ipapo zvakare ndichidzoka muchirongwa chedu angati dzifambire chirongwa chekuti nyangwe imimo mune nyaya dzamunenge muda kuti tikurukure munogona kundinyorera inini Sokostina touya pano tokurukura muchirongwa ichocho kana kuti kana munewo matambudziko amuri kuda kubatsirwa nawo munongondinyorera panhamba dzangu idzodzo kune vasingadziziye nhamba dzangu zoti 0783809997 0783809997 munondibata mondinyoreraka moti Sokostina tine nyaya toda kuti tikurukure toiunza pano pachirongwa ngati dzifambire saka muzuva ranhasi kune mukomana wechidiki anonzi Takudzwa ane makore 22 years akaona mukana wokundinyorera wakati Sokostina ndaitawo dambudziko riri kundinetsa mukati meupenyu hwangu ndakati ndaita dambudziko ranga randishungurudza ndikati regewo ndifambe nditsvage rubatsiro asi chiri kunetsa ndechekuti ndichinge ndaendeko kuti ndipiwe rubatsiro chakunetsa mukati meupenyu memukomana uyu ndokuti rubatsiro irworwo rwakatoita kuti zvinhu zvacho zviite wesi saka muri yeZimbabwe regai tinzwe nyaya yacho zvizere kubva kuna Takudzwa kuti chii chiri kunetsa mukati meupenyu hwake akati regai ndipotewo nditsvage rubatsiro asi kutaura kuno nyaya yacho yakabva yatokurisisa yakutomunetsa saka panguva ino tinokuchingamidza Takudzwa wakadi yako. Ndinofara zvangu makasimbera. Ndiri right iwe wakanzwa kupi nezveSly Media pawakazondibata paya? Sly Media ndakaisubscribe paYouTube ndopatinenge tichionawo mamwe maposto anenge achiitwa. Alright. Takudzwa wakandinyorera dambudziko rako kati Sokostina ndaita dambudziko rekuti ndande zvinhu zvaindinetsa mukati meupenyu hwangu asiwo semunhu ndakati rega nditsvage rubatsiro handina kuziva kuti rubatsiro uruka ruchaziva zvinhu zvacho zviite sei zviwedzere saka tira kupinda munyaya uchinyatsotitsanangurira kuti dambudziko racho rawakanga unaro pekutanga tichisvika munhoroondo kuzosvika nhasi uchitinyorera padambudziko rawainaro raida kubatsira racho kuti rwanga rwakamira sei. Hongu zvakaitika ndezvekuti pandakange ndichiri mudiki ndichiri kugara nevabereki vangu kwavaishanda kwaiva kubasa saka inini ndaisangana nematambudziko ekuti panguva yandinorara ndaitanga kuona ndichinzwa ndichirumwa nezvinhu mumakumbo mangu saka zvinhu zvaindiruma ndaisagona kunzwisisa kuti chii zvakaramba zvichingoendera zvokuti kunyange ndakarara ndairota hope dzimwe dzaityisa zvokuti kana ndega ndaisakwanisa kuti ndidzitsanangure ndo matambudziko akanga achiitika. Zvodaro ndiri mudiki zvaizvozvo ndakazoita rimwe gore ratakazorohwa futi nemheni asi ndarohwa zvangu handina kuzofa hapana hapo zvakaitika asi mheni yakatorohwa ipapo saka zvinhu zvadai so ini ndainge ndiri mudiki handina chandaiziva nekuti ndainge ndiri mumaoko evabereki zvekutoti ndichitori kumapuraimary saka takagara nevabereki tikagara kusvika tangokura saka mukoma wangu wakazoti wazvi kuma 20 years kwanga kuri kuma 2011 ipapo wauya kubasa kwatange tichigara nevabereki watobvawo kumusha wakazotangawo kuda kuti washande wachida kuti watsvagewo zvokuti wararamise munhu anga akura wakatanga kurasika njere wakuuyawo pamba wachida kutorawo kana wabereki zvokuti taitogona kutobatirwa demo tototiza ipapo asi vanhu vakamboti ari kutamba nevanhu vanongoita zvembanje nekumwa tuzedi saka wabereki wakambofamba wachimboti waende kana kumapurisa waigona kuti wakamusunga zvaisashanda wakangoregererwa zvaingoramba zvichikondini saka mukomana paakadaro zvakabva zvawedzera asingachazotove pamba kutorwa munhu wese achitopwanya mahwindo edzimba dzepabasa pataigara saka tichibva tazonofamba wakafamba wabereki
wachiedza pese paunogona kuti zvekuti kana mari chaiyo kubhadhara wakanga wasina, wakutogona kuti waitoita kana mari icho kuchitoendeswa kana chibage kana kutoendesa kana ingava huku chaidzo. Asi zvese izvi zvakashaya basa, zvakatadza kunzwisika kuti munhu chii chakaitika. Akambounzwawo kuno kuHarare paannex paparire Nyato, aunzwawo hapana chakaitika, ndopakabva azongochinjwawo akazoendeswa kuBulawayo kune imwe psychiatric iriko ikoko. Asi zvese izvi zvakangomira zvakadaro, atova munhu atokura zvokuti angadai ane mhuri, atova makore zvekuma 30 koko 1994 ndopakazvarwa. Apa wangokutsanangura mukoma wako kuti asangana nazvo, iwewo paitika mukoma dambudziko rave, iwewo zvako zvanga zvakamira sei? Inini ipapo zvangu zvaingoitika zvanga zvingori zvimwe chete izvozvo, zvakafanira nekuti kana yangu yekurara iye usiku wega wega ndaisatokwanisa kuti ndikwanise kunge ndichirara, ndaitofanira kunge ndichitofuga gumbeze. Ndikangotadza kufuga gumbeze chete ndaikwanisa kuona zvinhu zvaityisa, uye ndaigona kuona munhu andinge ndichitoziva akarara pasaidi pangu, zvokuti ndikaudza munhu andinenge ndiinaye aitondituka achitadza kunzwisisa kuti chii. Ndichimudza ndiri kuona nhingi akati vanhu wandakaona mafesi avo anga ari 2 vanhu vandinotoziva wandaiona. Saka zvadaro ndainzwa zvinhu zvaiputika uye nekubayiwa nechinhu chinenge chichitawo ngetsono, nekunzwa chichiputika, zvimwe zvinenge zvichiputika mumusoro, ndo zvinhu zvaiitika izvozvo. Ndo dambudziko rawaiva naro ipapo uri mudiki? Ndo dambudziko randaiva naro. Saka ndazoti kurewo ndazvekusekondari tachinja kwekugara, ndakazotanga kuona matambudziko ayakatanga kuwedzera. Ndanga ndakungoitawo minyama yakafanana nekuti ndaigona kupomerwa mhosva yandisina kutoita, yotonzi ndini ndatozviita, kana kungosangana nemunhu anogona kungondifananidzira nemunhu waanenge achiti ndiye, obva atotanga kuzotondirowa nekuti anenge aine hasha. Asi pazopera nguva uyu munhu aizokumbira regerero achizoti ndakatadza paya, asi kwandiri nini ndinenge ndatoita se ndatotadziwa. Ndo matambudziko acho akanga achiitika iwayo, nekuti vanhu vanenge vachingopomera kuti ndini ndadai, nekungosangana nepamwe pekutoti vanhu vanenge vachiti waita zvinhu zvavo vanogona kutonongedza inini nepamwe pasingatokodzeri kuti ndingewo ndichinongedzerwa. Ndo matambudziko aenda kunoitika. Asi ininiwo ndaigona kungoti pamwewo ndichiri chii, pamwe ndakangonge ndiri munhu achiita musikanzwa, asi ndaishaya kuti ingava musikanzwa yandaita ndepi, nekuti ndakange ndisingamwi doro kana zvokuita zvemadrugs, kosi zvinhu zvandisina kumbobvira ndaita mupenyu hwangu. Handina kumbobvirawo ndava neshungu nazvo, nekuti kubva pandakaona mumwe wangu achirwara ndakangobva ndangotyawo kuti ndikatadeso saka ndakabva ndangosiyanawo nazvo. Saka zvaindinetsa kuti inini zvinhu zvacho ndogosangana nezvakadai, nekuti kune vamwe vana vaiva nemusikanzwa kudarika inini, asi vana ava vaisamborarama zvinhu zvakaita sezvandaisangana nazvo izvozvo. Alright, takudzwa ndoda kuti umbonditsanangurira kuti iwe pauri kuti pane pakuti handizi ndaita zvinhu izvi, ndopedzera ndaitwa ndanzi ndini ndazviita, ndeupi incident yakaitika muupenyu hwako inokurwadza sekutaura kwako kuti apa handizi rina ndazviita, asi ndakatopedzera ndanzi ndini ndazviita? Alright, ndichiri kurangarira ndiri zvekuma form 3 tine pamwe pamba pataidimbudzira napo pasina fenzi tichienda kuchikoro. Saka tichienda kuchikoro kudaro, inino ndiri munhu ainonoka nekuti pamba vabereki vangu vanga vakura, saka ndaigwanzovabatsira kuchera mvura. Mama kusena yayo vanenge vaendawo kumabasa, ndosiya ndambochera mvura pachibhorani sizvo vanenge. Saka ndaiwanzogara ndakanonoka nguva dzangu dzese kuchikoro. Saka rimwe zuva ndichidarika pamba apa, ndakadarika pekutanga zvakanaka, ndasvika kuchikoro kweikweyo ndakabva ndatonzi nenyaya yefizi ndichibva ndapaiwa paprivate, ndichibva ndanzi kana usina fizi vanhu ngavadzokere kumwe. Ndakutodzokera ndakuti ndingodimbudzire semazuva ese. Pakazobva pabuda mukomana aichengeta ipapo aigara mukebheni, ndopaakatanga kunditi ndiwani chichi, akutanga kuti uri mbavha here chichi. Ndichiedza kuda kumutsanangurira zvikandise usiku kuchikoro nguva izvezvi mufaniro unoputa mbanje, maziso ako ari kutotaura ega. Akachitoti panapa pakabiwa, achiedza kunditsanangurira, ndichiedza ndikamutomukumbira regero ndikati aiwa ini ndaita sei, ndadzingwa, zvikanzi handei tesu kuchikoro kwako. Ndikati aure zvakanaka handei, haana kuzviteerera, akabva ati hanzi kuda kutozviita mubhanditi, achitotaura zvaitaura. Ndopaakabva atyora bazi remupichisa, achibva atondita ndirare pasi, achibva atanga kundirowa. Aitorowa asingatowedze kutarisa kuti ari kurowa pai, achibva atanga kundirowa achindirowa kudaro. Wakatotora chinguva zvekutoti hapana munhu akakwanisa kundinzwa. Andirowa kudaro ndopandakabva ndazongomukumbira regerero, asi akazozvinzwisisa
paakazonga apedza kundirowa taakutoenda ndopakazozoona kuti inini ndakange ndisine chinangwa chekuba asi ndaingodarikawo sepano pataingodimbudzira napo ndopaakabva azondikumbira regerero mukomana saka iwo sekuona kwako vanhu ava vaikupomera vanhu vanopedzera kupomera mhosva vatange vachiita kunge vagarwa nemweya vanozopepuka zvatopera. Inini hangu ndiri seini handingati wanenge wagarwa asi ndinoona kunge pamwe inini zviri pandiri ndo zvinogona kunge zvichindishedzera zvinhu zvakadaro zvakaipa nekuti pane pamwe ndinogona kutowengwa nemunhu asina kana mhosva wandinenge ndisina kutadzira even chero wandisingatozivewo anogona kutongobhoyekana neni. Alright. Saka iwewo takuda kusvika padambudziko ratanharo nhasi da kuti unditsanangurire kuti wakazopfungwa dzekuti ufambe uchitsvaga kuti chii chikunetsa dzakazoya rini? Alright. Pfungwa dzekuti ndedze kufamba dzakazoya mugore ra2021. Zvakaitika ndezvekuti ndakange ndaona kuti tirambe takangogarawo hazviite ndofanira kunge ndichitsvagawo zvinhu zvekuita ndichibva ndatanga kutsvagawo mabasa ekungowaka. Saka takabva taenda kuyo ndichivabatsira mabasa avaiita tichibva tatowirirana kunzi ukashanda panapa tinokupa mari yakati. Ndakatanga kushanda kudaro ipapo wakatonditambira zvakanaka wanhu wayawaya. Saka hapana kupera nguva wanhu wayawaya wakabva watanga kunditi kana ndichishanda waigona kutanga kuti hanzi uyu haashande wachiita sei. Ini ndaingorambawo ndakanyarara zvokuti kana vanhu vanga varipo pabasa vaingozoona kuti mukomana akanyarara. Saka murume uyu akatanga kuita zvinhu achitaura zvinhu zvanga zviri sensitive zvaigara achiita sei zvichindirwadza. Saka zvadaro ini ndichibva ndaudzawo shamwari yangu kuti akubasa kwangu ndiri kusangana nezvakadai. Ndichibva ndatoudzawo mukomana uyu wandanichambotara kuti ainge akambondirowa nekuti akazonge akundinzwisisa zvanga zvichiitika. Saka ndakange ndakutomuudza akanditi kana ukaona vanhu vacho vari kudaro unokwanisa kusaga zvimwe zvekuita. Vanhu vaigona kutonditi kana ndikasara pabasa waigona kundiita kunge zvokuti vanhu vese vanotonyatsoona zvekunditi kana ndatadza vanofanira kunge vachindigadzirisawo in the right way asi iwo waita zvinhu zvokuti inini zvanga zviri sensitive kwandiri zvichindirwadza. Vaikurova here? Vaikuita sei? Sensitive yacho vaikuita sei? Waisarowa asi waindishoora zvinhu zvokuti zvairwadza nezvimwe zvinhu zvokuti handigona kuti ndizvo zvimwe zvacho. Alright. Saka inini ndichibva ndati pamwe vanhu vandashandira nawo hawandifarirawo ndichibva ndati ngandite sei ndiudze shamwari yangu kana aine kumwe kwaanoziva toita sei toenda. Saka shamwari yangu wakabva azondirifewo kuHarare kunoku kwatakabva tazoenda tikatangawo kushanda kuye. Saka uku kumanje vanhu vaya vakatoti isusu hapana chakaipa iwo kana waenda ikoko ndimwari watokuvhurira enda hakunoite sei unoshande nhamba dzako sezvotinazo mari yako tozokutumira paikoko eshe. Inini ndakabva ndatongoendawo neblanketi rangu randanitori naro. Saka ndakazogara nchida kuedza kuvabata mari yakabva yangorowa yakadaro hapana kana chandakazombowana asi yanga itori mari yakawanda. Saka ndatanga kushanda kunoku manje. Kunoku ndakashandawo vanhu vacho vachingoti mari haisati yaita mari haisati yaita. Ndakashanda 3 months kunoku kwataishanda kwandandaunzwa neshamwari yangu. Saka takashanda 3 months hapana mari yakatombobuda ipapo. Ndashanda 3 months kudaro mari yakabva yarowa ndichibva ndati izvi hazvichaite shamwari dzangu dzichibva dzadzokerawo kumusha. Ini ndobva ndakufanira kunge ndichichinja kumwe nokuti kumabasa kwacho kwandaienda nokuti panga zvanga zviri zvesecurity. Saka mataichinjawo maprimisi ndaisanganawo neshamwari dzekuziva ndo dzakazonditsvagirawo pamwe pawaiziva muno muHarare. Saka shamwari yangu yanditsvagira ndakazowanawo pamwe pandaishanda ndichitambira mari yanga iri shoma 30 US panguva iyo. Saka handasitorina pekugara panguva iyo zvokuti ndaitogona kuswera ndakatorara kana mupaki. Ndo zvimwe zvacho zvaitika izvozvo. Saka zvadaro inini ndakabva ndati zvinhu zvaita sei zvanyanya kuti ndiudzewo vabereki vangu ndinochiziva kuti vanoita sei vanhu vane BP kuti ndirambe ndivaudze sezvo watoriwo nestress yekuti mukomana zvakafamba zvakadai vanogona kuzotowesena. Ndopandakabva ndati inini ndega ndite sei ndimbofambewo. Saka ndakatotengawo rimwe newspaper randandatenga mupaki meme ndichiriwerenga kudaro ndopandakasangana nepamwe pakaadvertisewawo vamwe chiremba vanobatsira ndichibva ndavafonera vakati zvakanaka unouya uchibva wandipa madirections ndichibva ndaenda ikoko. Saka pandakasvika ikoko wakabva wati hapana chakaipa iwewe pauri pane mhepo iri pauri ndo inongoda kuti ibviswe chete kuti zvinhu zvako zviite sei zvigofambe zvakanaka nekuti wakaiswa munyama nejambo ndozvavakangotaurawo. Handikati alright zvakanaka
wachibva wati hanzi izvi enda unoita sei unogeza. Ndichibva ndangoita sei chingoita sezvavareva. Ndakabva ndasvika kubasa kwekwe kwandaishanda. Vanhu vacho ndakanga ndavaudza ndo mamiriro azvakaita kuti handisandane pekugara. Saka waizvinzwisa kuti ndaikwanisa kugeza ipapo makuseni, asi chikafu ndo chandaigona kuzvionera. Saka ndakabva ndatanga kuita sekugeza sezvanga zvakareva. Ndichibva ndanodzokera kwekwe ndobva wati izvi zvaakudiwa manje wakufanira kuti unge uchiita sei unofanira kutenga panodikana huku dzako huku 4 kuti tiite sei tirasire minyama yako iri pauri. Ndichibva ndangotedzera zvisizvi zvakareva. Saka ipapo handaisamboona kunge pane chakaipa, asi ndazodzoka futi kwekwe kune vanobatsira vacho. Chandisina kuzonzwisisa ndechekuti iwo wakazoti musi wekupedzisira wakazoti hanzi isusu zvaita manje apa patasvika pachikamu chekuti tiite sei chekupedzisira wawekufanira kuti tikukumbire kumidzimu yako. Ini ndakangoteererawo semunhu anga ari mudambudziko, ndaingotarisawo kuti zvinhu ndo maitirwo azvichaitwa. Saka wakabva wati iwewe zvatakuita panapa wakabva watora chingati chakafana nejira. Ichi chakaita kunge chijira but chiri chidiki chakasoma chakanga chakada kungoita sesaizi yebhokisi remechisi. Zvikanzi enda pai unongopinda mushopu umochi uchingoona zvakoita sei wobva wabuda. Saka ndakabva ndangoita saizvozvo chibva ndabuda. Saka pandakazodzokera muimba muyemema wanga wari wainge watochinja hembe, wapfeka hembe dzimwe zvimaheti zvakafanana ungati imhuka dzinenge mbada here, uye zviso zvavo zvaityisa, maziso akanga atsuka vachiita sei vachiputa bute. Ndopa wakabva wanditi hunza kuno chinabva ndawadzosera. Ndobva watanga kuti uchange uchiteedzera zvatinenge tichitaura. Saka wakabva watora chimwe chawakatora chibva wati tsika apa. Chibva ndatsika pai. Saka cheche chawanga wandipa chijira cheche wakachiti hunza kuno. Maiva nerimwe bhegi rakafanana mabhegi anoitwa kunge akagadzirwa netsanga unge nehuso. Saka ndoma wakabva wati cheche chakabva chaiswa imomo. Saka chaiswa imomo kudaro wakavhara wabata wakatanga wavhura so wachibvunza kuti muneyo, ndikati hamuna chinhu. Zvikanzi zvikati muneyo, ndikati hamuna chinhu. Saka wakavhara kudai so wavhara wakabva wasuduruka padhuze neni. Saka ndakanzwa saundi ani makamuna zvinoita huku zvokuti ukabata huku kuti bhabhabha zvinoita huku saka ndozvandakanzwa saundi iyoyo chidaro. Saka ndakabva ndabatwa nekutya ukuru ndakuda kutiza. Sound yaibuda pai apa muchibhegi chawakakanda chinhu cheredi chandaitaura. Saka wakabva wabata kumusoro kwacho so wachibva wati muneyo, ndikati hamuna chinhu. Saka pachakati bhabhabha chinhu chaita kunge huku ndakabatwa nekutya ukuru. Ndave kuda kuti ndiite sei ndibude padhoo pacho. Iwo wakabva wavhara dhoo nekuti panhu paitogara vanhu panenge. Saka vanenge vachiita kuti zvisanzwika. Inini vanhu vanototyisa zvekuti kana kuti ndiedze kuvatsanangura kwauza kuti aiwa hazvisiri izvo zvanga zvakuitika. Vanhu vanototyisa zviso zvavo kana ukasvika pavari une zvaunotonzwa kutoti varume vese vanga vari varume vari vaviri. Ndizvo zvingatifurirei mberi. Saka mubhegi meme pachinhu chakaita kunge huku checheche kuti chakaita kunge chine mapapiro chakabva wachibva watodaiso bhegi reo wakabva wadurira pasi. Ini ndandavhunduka wachibva wandivharira dhoo kuti ndisabude. Saka pachakapedza kumburuka zvachakaita wakabva wadurira pasi muchibva mabuda mari yange iri nyowani. Ini ndo pandakatanga kurohwa nehana ndichisudurwa kuedza kuenda kumadziro. Ndobva watanga kutaura nezwi repamusoro achiti werenga kuti imari. Ndikaedza kuti awerenga izvenyu mega ndichiedza kuda kuramba kuita se kuwerenga mari. Wakabva wati werenga nezwi riri pamusoro. Saka mari pandakabva ndaverenga chibva ndaona yakanga iri mamutori ne$10 nemadhola iri $23. $23. Wakabva wati se wachibva waiwerenga ndokubva waitoinyora mubhuku wachibva waitora zvavo. Saka iwo manje ndaedza kuwanisa ndikati ko zvazvipiko zvakuitika. Wakabva watowedza zvese kuti vanenge vachikushikizira kuti usakwanisa kunge uchitaura. Saka ndakangotsika pachinhu cheche chawakanga watitsika chakaita kunge chicardbox. Ndakatsika ipapo ndopo wakabva watiteedzera zvatiri kutaura. Ndikati alright zvakanaka. Ndichibva ndatanga hanzi wakabva wabvunza zita remubereki neramai zvichibva zvanzi iwewe uchateedzera zvatiri kutaura panapa.
ndopa wakabva watora kanenge katsvimbo noti papo ndanda kuda kuchema saka pane kakari katsvimbo kakada kudai so kadiki diki saka katsvimbo aka wakabva wandiisa panapa pachest wachita se wachidai so ndopa ndakabva ndaita kakunyarara mbichana then ndine pandasirira taura mubhegi mimi mama ndakanzi kandajira redi ndakanzi ufuridzawo mukatatu ndozvawakaita vanhu vacho ndichibva ndatedzera zvawakataura saka wanditsitsa nehana kudaro wakabva kuti chitedzera zvatiri kutaura zvikanzi ita kuti midzimu yekwamai nemidzimu yekwababa tave kuda kuita mari ndichibva ndatedzera zvikanzi ita kuti hama dzangu ndibatsirewo kuita mari zvikanzi ita kuti vana sekuru tava kuda kuita mari zvanzi vana sekuru tava kuda kuita mari ita kuti hama dzangu dzindibatsire kuita mari ndichibva ndatedzera saka pawakati hanzi itai kuti asikana mazopedza ndaita mari yakawanda inondikwanira ndichazokutendai nehama dzangu ndopandakada kuti ndirambe kunyarara ipapo ndopatange takutadza kunzwanana zvikanzi ndopandakati ko munogoti muri kuti ndiri kukumbirirai muchiti ndichazokutendai nehama dzangu nei wacho wai wakabva kuti hanzi sacrifice wachiedza kuti sacrifice ini ndopandakati aiwa hazvirizvo wakandityidzira ndichibva ndangotaura sezvawakareva ndikati ndichakutendai nehama dzangu ndichitaurira pasi wakabva nditi kwidza voice hausunzwika zvikanzi ndichabva ndati kana ndazoita mari wana sekuru ndichakutendai nehama dzangu ndo zvandakabva ndaita ipapo saka wachinge wapedza kudaro wakabva wabvisa zvimaheti zvacho zvawanga wakapfeka ini ndangogara paipai wakabva watora chinhu cheche chachakaita kunge chakati chachine jirari hedi chinenge bhokisi remechisi chachakasoma wachibva wachitora here wachibva wamwaya huvhu ipapo saka ini ndanda kuedza kuwataura ndikati ini nazvisiri zvandanga ichida ndakanga ichida kungoti ndingonzi ndibviswe munyama ndikwanise kuti ndichizvishandira ndichikwanisa kungobhadhira mari yangu handina kuinga izvi saka ipapo wanje wakabva wati takakuudza kuti uye nebhegi kana uchinge wakuuya uya naro here kati aiwa bhegi handina wachibva watora pepa bhegi rawakatora imomo ranga riri ndichazivire ngifana kunge riri black ndobva watora pepa bhegi rere wachibva wati kana wasvika kuumba ichichi uchanoisa hupfu ndikati ini handizozinzwisise izvozvo paninogara futi hapazi pamba pangu paatoriwo pabasa paninogara saka wakati hazvina basa munhu wauchasangana naye murodhi unongomudza kuti muteuro uri kubva kumasoro zvikanzi kana shamwari yako usatomboiratidze kuti munei ndikati zvoupfu zvamaakutaura handizvinzwisise zvikanzi oraita zvinetse iwewo zvauchaita uchasvika kumba ikoko kubasa kwako ikoko wogeza usiku kuma12 wobva unongoisa mubhaketi uchigeza ndo zvawakataura vanhu vacho ndichibva ndati oraiti zvakanaka zvikanzi kana uchinge wageza unozogeza futi makuseni wozoita sei wozorasa pamharadzano kana wazorasa unozoya kuno kunechi ne$5 tozokupa zvatichakupa inini manje kuti ndirambe ndakangoona kuti hazviite ndida kungoti ndikakwanisa kuenda kumba handichatodzoki zvamuchose saka ndakangoita kunge ndateerera zveshuwa ndokubva ndaita se ndabuda asi ndabuda wakandiudza kuti hausi kufanira kuzorara nemunhu ndo zvawakataura right hausi kufanira kuzoita bonde nemudzimai ndizvo kusvika mangwana acho zvanhasi chete saka ini ndakabva ndabuda ndichibva ndaenda asi musi iwoyo handina kuswera zvakanaka ndichingoramba ndichizvifunga zvinhu zvakandishamisa nokuti ndandisati ndambozviona kuti mari ingangobude kubva muchinhu zvakadaro manga musina chinhu mamaiswa chinhu chocho cheredhi ichocho saka zvinhu zvinova zvinhu zvakandityisa stereki saka pane pada kubvunza takuzwa sitaenda mberi pawati wakapinda mushopu iwo pakwanzi pinda mushopu wakanzi unonoitii ungonomira woita sei yaiwa shopu yekuti unopinda uchibva wadarika nekuseri uchibuda saka ndakangonzi iwe unongopinda hanzi uchiita kunge uri kuona wakangomira padhuze nevanhu vanenge vari palaini uchiona zvako saka ndopandakabva ndangopindawo ndakangoisa cheshe muhomwe chaachataura zveshuwa ndakapinda ndikangoona hapana kana zvakaitika handizvo zvangatipfuriredi mberi ndopandakazodzoka ndichisvika wachinja zvawanga wakapfeka uye wachifemba bute zviso zvavo zvakachinja zvichiratidza kutyisa ipapo wapatsanangura tada kunzwa kuti iwe wazosvika kumba wakaita sei nechinjwa mupapabheki yayo wanga wapiwa yai zvakaitikawo semunhu aishanda basa reusiku ndakabva ndatosetawo alamu panguva iyoyo kuitira kuti ndingoteedzere zvava zvataurwa inge akatonzi 11:45 kuita 12 kana dzakwana ndoita sei ndinge ndagadzira saka zvandakaitawo semunhu aityawo chinhu chaitotyisa zvokuti ndandakatochiisa kure kwacho chega chibva ndanopinda mupepabhegi mimwe ibva ndanovhura mupepabhegi mimwe ipapo manje changa chawanga wachisunga-sunga nejira chinhu chandikutaura chinenge bhokisi remecheche chawambopiwa chiya
ndo pandakabva ndangonoenda kubhaketi kwacho kwawanga wakati unoita sei unononyika mubhaketi. Saka ndakangosvika kuzvishuwa mubhaketi yanga ine randandatora ndichibva ndangoti chubvu nichiisa kusaidi semunhu anga achitya. Saka ndadaro ndakabva ndatongogeza. Kugeza kwacho ndaitogeza ndichitoita kutomwa, ndaisambooda kuti mvura iwande pamwiri wangu nekuti usiku kwaitonhora. Ndichibva ndatongozvimwaya mvura yayo ndichigeza, imwe yacho zvayo ndakabva ndapedza kanzi unongorasira pasi aina basa. Ndobva ndapedza makuseni ndakaita saizvozvo zvakare. Ndichibva ndapedza makuseni aya ndakanoita sei ndakanorasira pamharadzano sezvawanga wakati hanzi kana ukarasa pamharadzano. Ndikati saka hazvizondinetsa, zvanzi hapana chinokunetsa, zvinodzoka kunoku zvega. Ndikangati alright, ndichibva ndangoita saizvozvo ndakanorasa pamharadzano papa. Ndichibva ndadaro. Saka kubva ipapo mharadzano yacho hana kuzombodzoka ikoko nokuti zvinhu zvokuti ndikazvifunga ndinonzwa kutya. Saka zvadaro wakazoti tagara wakatanga kuzofona wachiti ko hauna here ndine pandasirira mbichana ndigona kudzoka kumashure. Nchiti usiku pane pandakaita kunge ndabatwa nehope. Vanhu vaya vanobatsira vacho wakauya wachiti wakabata inenge mbiya wachiti muzukuru mhiko dzako idzi. Inini handina chandakataura, ndakapwanya mbiya yeye zvikabva zvapera zvakadaro. Kuhope kuku. Kwava kunoedza futi ndo pandakazorota amai wangu achiti wanga uchida kuuraya mukoma wako asi wadzimu wakawaramba, zvichibva zvangopera zvakadaro. Saka pandakapedza kudaro makuseni kwaedza ndanokanda cheche pamharadzano. Waiwai wakazoramba wakazonge wakufona achiti muzukuru uya akaupese zvinhu zvako. Ini ndakabva ndati zvakaoma kunoku handina kana mari, asi mari ichayo ndaisafanira kunge ndichishaya, ndaitoiwana zvekuti $5 ndaisazoshaya. Saka ndadaro ini ndaedza kuedza kushati. Saka ndikaenda wanozondiita sei, wanozotanga kuti wandipe zvimwe, ndakatya izvi zvakadai so. Saka kuti ndirambe ndichida kuti ndiende ikoko ndakange ndava kutotya. Ndopandakatanga kuvapa zvikonzero zvikanzi iwe ukurambirei kuuya kuti isusu tishandise mari yedu hazviite, uya kuno kuti tipese matara ako. Ini ndange ndakuramba kuti ndiite sei ndiende ikoko. Saka pawakazofona futi kekupesera wakuti hanzi uya utore zvinhu zvako uya upedzise, waitotaurawo zvakanaka. Ini ndikati inini mari ndo iri kundinesa kuti handizokwanisa kuti zvikanzi ungashaya $5 uya tiupedzise nekuti isusu kuti tishandise yedu hazvizoite. Ndibva ndangotanga kutaura zvezvo kuti munhu unenge uchiedza kutaura zvokuti munhu uchiita kunge kutaurira mhino kuti asanzwe, wakabva watokata foni wachibva wasiyana nemi. Saka ndakazoti ndiri kutofambawo wakabva wazondiona, wakandiona wachibva wandisheedza kuti nditize ndiwasiye munhu anototyisa munhu wacho patomuona zvaari. Saka wakabva wandisheedza wachibva watitendera waiwanika mota kawo kaMazda kademo. Uchibva ndapinda uchibva ndagara, wakutanga kubvunza kubasa kuri sei chichi. Ndikati kubasa kuri right apa pane munhu andiri kushandira izvi andituma. Saka ndaida kuedza kuwana chikonzero, ndandisina kumbotumwa ipapo. Ndaida kuwana chikonzero chekuti waite sei wandiregedze, wasarambe wachiita sei wasaende neni kwekwe. Saka wakabva watodhiraivha mota wachitatosvika pamarori wachiti alright zvakanaka unozouya asi zokumba wauya kukuziva ungarasike here. Kati ndigai ndingoita ndibatanidze mari ndoita sei ndinozoita kuti ndisvike. Handina kuzomboda kuramba ndichiti ndizosvike ikoko. Kubva ipapo handina kuzombobvira ndawaona kana kuzoda kuti ndiite sei ndiwatsvake, nokuti ndaitya kuti ndinozogona kuzowedzerwa zvihombe zvakadarika ipapo. Saka ipapo zvadaro handina kana hama yandakada kuti ndiudze kuti ndo zvinhu zvacho zvaitika izvozvo. Saka hapana kuzotora 3 months ndakabva ndatanga kuona, ndakangonzwa izwi richitaura kuti inini ndichasangana nezvinhu zvichaita sei, pane zvinhu zvichauya zvichaita sei zvichindifamba kumusana kwangu. Ndichibva ndangonyarara zvangu ndichitonzwa izwi richitaura. Zveshuwa hapana kutora 3 months ndo pandakatanga kunzwa ndakuita sei ndakufamba kumusana kwangu nezvinhu zvandisinganzwisise. Izvi zvaiwanzoitika usiku, masikati mumwe musi zvaiti zvikatanga kuita masikati, asi ukada kuti udai kwenyu haumbozooni. Zvinhu zvokuti zvinozotanga zvinomira zvega izvo pazvadira. Zvinhu zvokuti ukatoudza munhu kuti naiwe uri kuonei kwangu anenge achiti hapana zvandiri kuona. Zvakabva zvatanga kudaro. Saka ini ndandine vanhu vandaishandira ndichiita mapatani. Vanhu vaya vakabva vatotanga kuti vamwe vangotanga kundivenga,
vamwe vanga vasingachandipe mari, vamwe munhu aigona kutokupa kana dhola kana kukupa mabhondi ekuti anenge asingatombotengi. Saka zvadaro zvakazowedzera kuita wese pakuti chakazonyandishamisa ndechekuti ini ndakutanga kurota ndichidya nyama kana kurota nditori kana kuti kumakuwa chaiwo. Kozoita pamwe pekutoti pari kunyanyorwadza ndepekuti unotorota uchitorara nemunhu, then pamwe pacho unogona kutonzwa uchitobatwa kunyange masikati, zvokutoti unotoita kunge wanga wakatorara nemunhu asi iwe usina munhu wakarara naye. Then zvadaro futi ndopandakatanga kuona ndakutanga kusangana nemunyama, vanhu vakutotanga kundidheerera even chero wandisingazivi zvakutowedzera kutoita wese pane izvo zvanga zviri. Saka ipapo ndakatanga kuona kuti nhengo yangu yakanga yakushaya simba zvekutoti unenge usingachakwanisi kuita zvoti inenge yangooneta kuita kunge masipageti akabika. Nenge takudza unoda kundisekesa. Alright, kuti iwo kana uda kusangana nemusikana wako hapana chaiitika. But zvanga zvatosiyana nezvaimboitika kare. Zvaimboitika kare. Hongu. Ngatipfuurire dumberi. Saka zvadaro pamwe pacho unogona kutoti kana wakarara zve zvandaitaura zvakabva zvasangana zvandaiva nazvo kare neizvi zvakabva zvazvotanga kusangana zvekuti vanhu vese kapese panenge ndiri ndinenge ndakatongotakura chituko zvekuti vanhu vese vanogona kungonongedza inini. Chero ndakamboedza kuti ndiite se nditsvaga kuti ndibatsire vaigona kupiwa chino gesai svoda, hapana kana chimwe chete chaimbofamba. Izvo zvinotorega kuuya pazvadira, unogona kuti chero kana mata hapana, unoita kunge wanga usina kutombonamata. Chero kana ukadanzwa geza hapana zvazvinenge zvichimboita, panenge pasina kana chiramba chingoya zvokuti kana munzeve munenge muchitonzwa nzeve inenge ichiita kukurira zvokuti asi mumwe munhu unongochinzwa ega zvokuti ukabvunza naye kunzwa chinchikurira munhu atomborina chinhu chaanenge achitombonzwa asi unongochinzwa. Apa pakufamba unongochinzwa kuti chii chiri kufamba, iwe unochinzwa here kuti inenge nyoka kana kuti inenge chinenge chii chiri kundifamba ichi? Inenge isiri nyoka but zvinhu zvakafanana nekuti makamboona kufamba kunoitwa tingati semunhu ari kufambwa kunge munhu ari kufambwa tingati kunge ari kufambwa nemapete here kana kuti masose, semasose kufamba kunoita masose kumusana ikoko, then nekuzongomuka wakaneta ndo zvazvinoita izvozvo. Apa unenge waneteswa nevaya vanenge vazorara newe ndizvo pamwe pacho hauwaroti asi unogona kumuka uchiratidza kuti pane zvaitika uchitonyatsoona kuti zvichangobva kutoitika ipapo kuti watobva kurara nemunhu. Kutonyatsoona kuti watobva kutorara nemunhu uchitonyatsoona kuti zvatobva kutoitika izvizvi. Saka ava vaunorara nawo usiku hapaite spageti asi kana munhu chaichai ndo pazvinoitika. Ipapo manje zvekuzoita spageti handizooni kuti pandinozopepuka ndinenge ndatopedza kudhara hauzombooni kuti hauzombooni. Asi une zvimwe zvaunoona here pamachira ako ipapo kuratidza kuti unenge watorasa urume? Hongu izvozvo ndo zvandiri kutaura ndinotozoona. Unotoona kuti watotoda pamwe pacho zvaitombodaro masikati wakatongogara hako utoona. Chero wakatogara uchitonzwa kuti panapa utoitwa zvinhu zvisina kufanira, unenge uchitonzwa kuti ndo zvikutoitika asi chekuti uite panenge pasina. Alright, takuzwa. Saka nekuda kudambudziko rako uri kuratidza kuti dambudziko rakakura, uri kurarama sei upenyu hwako pari zvino? Mararamiro acho andiri kuita hangu ndeyekuti pane ndinenge chingoitawo zvekungoshandawo kuti anything chinenge changomukawo ndochanini chingoita but handidi kunyepa. Izvezvo handisi nekuti kwandaitoenda kwacho ndakatongomiswa nenyaya isina kunzwisisika nokuti pakutanga ndaitoshanda zvakanaka ikoko ndichishanda semunhu wekuti unenge uchishanda uchingopiwa mari yako unenge uchingoti asi chinokwanisawo ngoti ndiite se ndingorarama. Saka kwekwe ndakabva ndatomiswawo nekuti wakatanga kunge wasingashandifarire wakungondipomera mhosva wachigona kuti unomirira kudzwa basa chichichi. Hongu pamwe pacho zvishuwa ndaimbokanganisa hwanotu but ndichitoshanda zvakanaka zvisina kana kukanganisa pandainge ndatotadzwa ndichitovati sorry chi zvinhu zvacho zvandaigonawo kunge ndichisangana nazvo ndezvekuti vanhu vanogona kuti kana waita wakiyakiya wobva watonzi munhu hatozombokupe kana mari yako zotorowa zvakatodaro woedza kuda kutomutsvaga unozotosvika pakutoneta wotozvirega asi wangu vanenge vachitopiwa yavo. Alright. Saka kubva po wakapedzera kusangana nevarume apa zvaitika kusvika izvo pane makore akareba akawanda sei? 2021 kusvika pari zvinezvi 3 years ndizvo. Hongu. Hauna kuzombowaona varume?
handina kuti ndiwaone handitodi unotovatya vanotyisa vanhu vanotyisa iwewo ndinoziva kuti 22 waa munhu mukuru zveurombo hati unombozvinzwa unombonzwa zvichitaurwa zvekuti munhu akaromba hongu aizvozvo ndombozvinzwa saka iwewo sekuona kwako varume avo ngati vaida kukurombesa here vaida kuti uita sei indogona kuti vaida kundirombesa nekuti iwo pakuti vaida kubvisa mhepo iri pandiri nekuzoita izvi zvinenge zvichipinda pakai wangadai wakangondibatsira sekuwatsanangura kwandakaita dambudziko rangu wakati pane mamhepo ari pauri vaifanira kubvisa kamamhepo acho kwete kundipa zvinhu zvakafanana neizvi saka pakuramba kutambira mbiya yavo ndokuramba kwakaita kuraya mukoma wakoka ndizvo sekuona kwako uchitsanangurawo handizoziva hangu kozi inoti handina munhu andaida kukuraya aitotsvagawo rubatsiro pane zvandichisangana nazvo alright inhoroondo iri kutaurwa natakudzwa dambudziko raari kusangana naro saka iwewo takudzwa panguva ino tichisvika pakupendera chirongwa chedu ndeupi kana kuti ndezvipi zvauri kutsvaga wakanangana nerubatsiro kumhuri yezimbabwe pane zvinhu uchitaura wakatasana nemhuri yezimbabwe uchinyatsotaura rubatsiro rwaukuda iwewo inini rubatsiro rwandingade nderekuti ndinge chida kungogadzirisirwa kuti ndisarambe ndisangana nematambudziko ndirarame kunge munhu akangofana nemwana mudiki azvarwa kuti ndinenge ndisina chipomero nekuti inini handina kubvira ndada kutsvaga matambudziko kadai ende zvinhu zvisiri right saka rubatsiro rwanenchida kubatsirwa kuti ndinge ndiri munhu wekuti handifanira kunge ndichisangana nezvinhu zvakadai so nezvacho zvandaisangana nazvo kare munhu wekuti anondibatsira anofanira kunge ari munhu akachena asingazoita kuti mangwana ndicheme futi usazorombeswe zvakare hongu usazonzi sacrifice alright pari zvino takupa mukana wekuti utauro zviri pamwoyo pako takudzwa kumhuri yezimbabwe kana pane zvimwe zvatasirira ndo mukana wacho wekuti utaure panguva ino inini zvandingada hangu kuudza mhuri yezimbabwe ndezvekuti vanhu kana vachinotsvaga rubatsiro ngavave vaine shuwa uye kana vakanga vaine shuwa yekuti izvi kwavari kuenda uku ndikoko here zvechokwadi uye ngavasatambire zvinhu zvavasinganzwisise kuti zvingava zvinhu zvakaita sei ngavasatambire zvinhu zvakadaro uye ngavasaendewo kune vanhu vanenge vachiita zvinhu zvinotyisa zvakafanana nesu zvandataura nekuti vanhu ivava havambofa vakapa munhu kuti ange achida kuti wamuporesa vanogona kunge vachida kutomupa zvinhu zvakaoma zvinozova zvinomutambudza mangwana saka mhuri yezimbabwe inofanira kuziva kuti kana vachida kutsvaga rubatsiro ngavasaende vachinotambira zvinhu zvavasinganzwisise ngavabvunzise kuti zvii izvi alright mimi makaberekwa muri wanga ndakunzwa wataura mukoma newe kune vamwe vana mufemi medu takaberekwa tiripo 4 muri 4 vamwe 2 ava variko 2 variko zva vanosanganawo here nematambudziko iwaya kana kuti 2 havasangane nematambudziko aya asi pandakambotaurawo nemumwe wangu wandinoteedzera akambonditi ndakambosingachisangana nazvo ndichiri kumapuraimary asi ndakazonamata nokuti anga aita zvokunamata asi inini pandaedza kunamata ndakangoramba ndichingosangana nazvo zvaitoti wange wazvidena wada kunamata hongu zvotouya chaizvo chaizvo zvaizvozvo zvaitotanga kutoita wese kana chinge ndanamata iwe namukoma ndimi munotedzana mukoma ndokutanga kuuya iwewo uchizoya vamwe vavira aiwa inini ndiri last born number 4 mukoma ndiri kutaura ndowandinoteera inini wakandisiyira inini wemi muri 2 kumashure ikokoko ndokwavada kukukangasira upenyu saka baba namai wakazovazivisa here wati handinawo ukama wandakaudza kuti nini ndandanzi ndizotenda nehama dzangu baba namai ndakuvaudza kuti wakangondi but iwo pazvakaitika wakaita kunge wasenza sezvandambotaura kuti wakange wauya kuhope asi iwo pawakazondifonera ndichaudza kuti inini ndiri kusangana nezvinhu zvakadai wakabva wanditsanangura zvikanzi musaende kune vanhu vanobatsira vanoita zvakare saka zvawaitaura ipapo zvaedza kumesha nekwandanga ndaenda asi iwo wanga wasati wambokuona kwandanga ndaenda saka ndakabva ndaona kuti zvavari kutaura zviri right ndichibva ndaudza ndiri kusangana nezvakati nezvakati zvikanzi munofanira kuita sei munofanira kunamata ndozvavakangotaura asi kuti ndivaudze ndinosvika kuti vanozofungei nazvo kuti vanozondivenga here kana kuti bp yavo inozokwira saka nii ndisingadi kuti vazvizive aiwa hatizvo tinoimba kuti unowana rubatsiro hapana zvatasiya zvimwe zvauroda kutaura tichipendera edu chirongwa chedu zvandasiya zvirimo hazvo zvirimo ndezvekuti chi zvekuti
matambudziko kuti inini ndinenge ndichizokuti unoona munhu anenge akarara pasaidi pako asi munhu uyo unenge uchazonzwisa kuti munhu ari kudei akabuda dai so haugone kutora anenge achitotyisa unobva watongofuga kumbezi ndo zvinhu zvinonyanyorwadza izvozvo nekunzwa zvinhu zvichiputika uye nekubayiwa nechinhu chinoita kunge tsono zviri kutoitika pari zvino utori kumba wakura kudai futi zvinoitika uyo anorara pasaidi newe mukadzi era kuti murume kudhara aimbonge ari murume but pari zvino anomborara ari mukadzi magumbezi newe anenge asinake kufuga magumbezi iye anenge akatorara panze ukangoti aisadaiso unobva watomuona saka izvozvo zvinhu zvinototyisa zvokuti unobva watofuga gumbezi asi munhu anenge toti warara kana nemunhu pasaidi kamarara makawanda vanhu vanogona kutoshadza kunzwisa kuti uri kuvhunduke iwo vanenge vasina kana chavanenge vachitomona anenge akangorara akakutarisa here anenge akarara achiti pane zvaanenge achiita kana kuti anenge akangorara ake pamwe pacho anenge akatarisa mudenga akarara akatarisa mudenga dzimweni dzenguva iwanzotouya achitoita kunga munhu ari mumba achiita zvaari kuita asi anenge asina saundi kana kugwedebudza zvinhu achingoita akanyarara asi kuti uwane kuti umutarisa anotyisa munhu iyeye asi unenge uchitoziva kutoti munhu uyu ndinhingi unenge watoziva kuti ndinhingi munhu unenge watoziva kuti ndinhingi newamwe futi wekuti wandaiwanzorota wekuti waitonge wakatogara iwo wainge vari varume asi varume avo waitotyisa kuti wainge wakagara wakandisa pakati wakandikomberedza varume ivavo vachiita kunge vari kuridza ngoma alright panyaya yacho inotyisa inokatyamadza nyaya yakotakudzwa tinokutenda nekuyawo muno mustudio medu muSly Media TV uchititsanangurira tinovimba mhuri yeZimbabwe vanga vachinzwa nyaya yako mhuri yeZimbabwe ndiyo nyaya tanga tinayo yemukomana anonzi Takudzwa mukomana ane makore 22 years ekuberekwa anga achipa nhoroondo yematambudziko ari kusangana nawo takungosiya kwamuri mhuri yeZimbabwe kune vanoda kubatsira mukomana wayo munogona kutibata pano paSly Media TV namba ndidzo dziri paskrini kuti mubatsirane avoone upenyu hwakanaka makore ake achiri munhu mudiki kuratidza kuti achiri kuda kuva neupenyu asi anoti iye ndinosvika pandinongopomerwa mhosva yandisina kutadza ndisina zvandaita saka tinongoti kumhuri yeZimbabwe kune vachada kubatsira Takudzwa munotibata pano paSly Media TV kana kumubata panhamba dzake ndidzodzo dziri paskrini regai ndikutende mhuri yeZimbabwe nekuona chirongwa chedu ngatidzifambire. Thank you so much. Rambai muchiona. Don't forget to like, follow and subscribe. Zvakare mhuri yeZimbabwe kana munewo nyaya dzinotyisa dzinokatyamadza dzamunoda kuti nini Sokostina ndisvike ndichiita nyaya iyoyo munongotibata zvakare pano paSly Media TV kana panhamba dzangu kana panhamba dziripo paskrini ipapo. Zvakare ndati musaregedze kunoona kuYouTube kuri kupisa nyaya dziri kutongwa nemachifu dziri kuitika mumataro dzinotyisa dzimwe dzinokatyamadza dzimwe dzinosekesa saka endai munoona nyaya idzodzo dzakafambirwa nevasikana vedu pano paSly Media TV. Regai nditi until we met next time, don't forget to tell someone about Sly Media TV kuti shamwari kuSly Media ndo kunoitwa dzese dzana sekuru kafera dzana sekuru shumba kune imwe iri kutopisa izvozvi yekunzi kunomwowa akanoti adzosera kofini haana kuzodzoka saka izvi umbinga izvi zvakutyisa nekuti urombwa tatounzwa zvakare panyaya yatakuudza kuti mwana anga akutopinzwa muurombwa asingazive saka mhuri yeZimbabwe chisarai zvakanaka ndini wenyu Sokostina. Bye bye.